people. Hey. Hello, people. Muy boy. Hey. Daneta, guys. Shiri sei. Ndichiri mumuchero mangu asati ndichidakagara guys that handibhizi. Ndingangobvisa. Handingangobvisika. Why should I remove earlier than thou? No. Ndinyazofanira kunyatsorwa kuti ndikadai kuzonyatsooneka zvoonekei. Zviri oh my god, zviri sei haizviwa kuti uchiexpire manje muchero muchero wakuti uchiexpire guys kusei nhasi laiti zviri kuegera zviri kundikanganisa guys. Can you see me? Hi people, greetings in the name of hotel. Zviri sei guys. Oh my god, it was just unfortunate kuti handina zvangu light nasonyatsoona zvaro, but yo mucheno wangu ndatanga live ndozobvisa video iripo iri kuuploada ndaita video guys, but oh my god, I enjoyed myself. MTD Vimbiso Mazuru Energy Matongo zviri sei Juliet Mutema Chani Nashnesh Michelle Samu Mai B Muvingi Mervis Nyatanga Melissa Maringe Noxy blah blah. How you Marisa David beloved, we say Christine, we say Judith Kenyeta, Emilia Chitiga, Jesse Maniere, Lokadi Shinga, and Taneta Negu Kokotoka, and Guekra. Oh, they just what. Aona kuti munozvivisa kana uchiti munhu ane nguva usati wambonyatsoka umupfuhawo ndo kana ndichirwa ikako. I was in my own wilderness, seventh sky. Mwanyana manje uri sei Licheni Loveness Makani uri sei Lincoln Juliet Mutema Chani yanzi chiwo Priska Kabanda uri sei uripo ndikumba Hesi Precious Dube kamera isikoyangushi why chifonkomfoni yavana nasi ndiutanga mwana udiki gezi ndinosvoda manje kuzosimuka pamberi pekamera guys. Handizozigona usimuka ndaita video saka munozoona guys, but it's like this. It's like that, you know. It's like it's like that. It's like this. It's like oh my god. Ivi ndanyara ni gogo inogodza kufamba nayo uchiti kokori namo, but andosante kuti it's up to you guys munozoona nevideo, because I just had to document that thing guys. It was so special guys. Let me tell you the truth, the feeling I had today. Ndanonokerwa nekuyedza kwanonoka chingoti maoko angu akaita black saka handizozili nelight. But anyway, I don't know if you can understand what I'm trying to say. Oh my Jesus guys,
ndanonokerwa nekuedza pepe. I was like, you know what, let me just try and see kuti ndoita sei masenza inomu chidididi. Though maneuzi anogwadza zvawo zvangu zvokugwadza izvi zvirikugwadza zvazvo, but haisi issue. Time iya yazosvika memwana imi. Sharon, are you married? Yes, Malvin Paganai, I'm married newe. But anyway, continuation. Then I nikasturuka ndakada kuti ndichidayo so muchimboti ndichimboti sticky nokusticky zainoti aiwe. Oh my Jesus. But anyway, handanakirwa hanhasi handinaki kuranima this feeling yekuva that excitement kuti ame munoziva kuti lese kana kune muchato kana kune party ndikuenda event hauvati. That's the same thing chananga ndichirwa ini usiku hanhasi alamu ndatoitangira kumuka alamu ndatangira alamu kumuka ndati zvingandinetsa yamirira alamu. Why should I wait for an alarm? Apa mugona zvazvinoita satani nguva dzozomanya zisingamboiti panguva yakadero. Mona manje nguva dzozomanyisa dzamanya kudero manje, you know. Ndaifara nhasi. I was saying even ikamufara kacho kachitorimo hamene kuti kachazopera mangwana here kana kuti kachazita sei. But guys, muvideo mango I thanked you so much, all the Shemarians nesupport yamakandipa. So nangoita umbrella time kuti all the Shemarians, then vamwe ndakatenda zviwo kuseri vakandisupport vakandisponsor, saka nangoti nesupport yemashemarians since vamwe vasingazidi kumansheniwa maona machi. But apa pangu apa dai maipapinda apa guys kandi kuita zvekupfugama. Guys, let me tell you, can this say I was so excited, like, oh my god, please. You might not understand. I was so excited, like really excited. Even the pinda mukati mekikira muna mechimuchovha kudai so. Oh guys, chisvika kudai ndasvika mangwana paya ndasvika dhuna washi mangwana ndopepe ndamirira paya pamberi pekira paya mangwana pamberi poto. By the way, ndikirikini mabrands evanhu ndakaudza kukupa permission baby. Inini kuita zvangu ndakabvumidzwa, but you don't have to really mention mabrands evanhu. So handisi kutaura zita. Saka mukazondiwa musingataure zita, it's not like kuti ndiri kusvoora, no, but ndazotsanangurwa zvakare kuti no, like when it comes to my brands, I don't joke like that. I was like, okay, cool, no problem. But then as long as I'm also documenting myself and saka pese like ndosaka ndatozononga kuuploada video, I had to remove my names and achitaura kuti pakati guys. So this thing ichi ndo chinoda kundinetsa mino. But anyway, so, oh yeah, I think she was like the reason why I'm very excited is because I thought maybe, you know what, am I eligible to go to such places? Jehovah Musebedenga. I last went to such nice, exquisite places when I was in a situationship. I'm telling you the truth, I'm not even joking. So, but later Marika, nasi mwari vandisindira pane imwe level. Apa pangu apa pachesta pachiri kuti pachiri overflowed. Mwana manje overflowed nejoy yekuti Jesu ndimi here mandiita izvi ini zvangu shiro neshiri yemubhuku. Me walking 1 2 1 2 on top of that with my brother
ayo ndafara singamboita handikura nhema chagaone pakudla nemafoko enaifi tanga tichiita zvinoitwa ikokoko ndikunamatira kuti masaundi aya vanoridza yaya mukati mehoteochi ningiri handi affectire video dzangu ndonzi copyright ndo prayer yangu chete, but I tried to take a video before yangu haistori like foni phone kong here naiye. I think maybe chifoni changu chachifoni kong. I mean, makuona here. You guys, what should I do so that you can view me? View me. Oh my God. Next manje nangwe madongo achibva nemwe family yawashikanzi wow what's the situation, what's the occasion, ndakati really ndamotera aunza kuti what's the occasion ndapika step ndikati ndichienda maiwana ndichipika step ndichienda ndikati you going New Year. It was really nice, guys. Mantrage chekupukutisa pamwe engo yandakaisa nefoni yangu. I don't know, maybe it's the engo yandakaisa phone yangu, guys. Mwana manje really asikuonekere guys, or maybe I have to change ningini, but ndajara kutaura ndakadai mirai kudai azara mafuta kuda mafuta ekuhotera azara ipapo regai ndigadzirise ndiregera ndichigadzirise ndinyatsa kugadzirisa or maybe engo nhasi ndaisa yakadai so aiwa ndikufara apa vanhu vanozoda kuona dhirezi yangu. Munofanira kuenda kunoiona pavidhio yandikuuploada. Hiyo hanzi kunge geizi musadire musashore mafoni evamwe geizi gandiekiri. Where are you? Kuite sei foni yacho nhasi ndaida kuonererwa geizi. Why? Chidaida kuonererwa iwe foni iwe. Why are you being like this? Haisi engowo here vedwe. Kuyaita sei foni nhasi nai vedwe. Of all the days, why today? Katopindwa nemvura. Kandimbozama futi panapa ndachinja kaengo inobuda here. I think it's far much better. Hazisi better here izvozvizvi. Inondotora light were ndobatidza light kuti mundione vedwe. Ndingasabuda ndakacheneruka. Papa ndinenge ndaita LB dark. Uko manje ndikanesa uko kandienda kutaura ndakaita zvekusimudza foni. Oro ndogona kutora chitripod. Mai nditore chitripod. I don't know because ndachinja position pane uyu ndakaisa chimeti pano ndanimaona ndinoita malive ndakaita zvekupfugama saka ndakaisa chimeti ipapo kuitira kuti ndisazotondogwawo. Mirai ndiise chilight chacho. Mirai ndiise chilight chacho. Zvakaoma hazvo vedwe. Ndingazosimukawo pano ipo. Ndikuratidze nditsvage zvafamba sei nhasi. Why of all the days naimi chinhu chada kundichaitira kudai? Why ringete so? Inondoendeita pati. Ndite kudadai. Inzi chii? Mina ndiise uyu yachoni. Nhasi ndakaroverera. Haona kana kusimuka ndasimuka. Yosvoda kaini. Mina nditsvage chilight chacho.
ndinozobuda here guys. Amana munoda izinto kunongoda kuona jeti yangu. Rawandisa guys, otaremonewo. Hekutosendimekere. Ndikauya panapo tasi handichationekwi. Munyengere vanhu. Saka ndoita sei? Ndatodhaki. Zvoita sei? Inotoita kuti mutovadhakira. Totsvagawo maringi light anotsvagwa nevamwe. Kwaiko zvino. Asi rakati right. Kudaiwo. Asi ndakatocha. Kwaiko zvino. Guys, hazvina kuita here vedu munova kutondinyunyurawo zvenyu. Hamusi kundinyunyurawo here. Zviteye kumeso pinda nefoni. Foni yangu yakafana neyangu. Hamusi kuona futi izvozvi. Hamutioni. Ndichatotsvaga chiringi light. Shoes. Muchaona ndiri kuuploada video yachoni. Iyi ingori live stream shamiso. Iyi live stream. Event yatopera. Event yapera. Saka iyi live stream. Ndinoziva zvekuti zvinoita vana vadoko paya ndezvekuti anoziva kuti kana zvikanzi nyangwe muchato ukanzi wapera kana birthday rapera unoramba uchingova wakapfeka chinhu ichocho kusvikora kuti ndofunga ndacheka. Guys, ndaise kuseri kwefoni akakuvheneka. Handisi kuoneka futi izvozvi. Guys, ndatotambura ndichazondoita sei? Ndendiise zvacho zvamunoreva. Kusi ranetsa nhasi. Of all the days, why don't change the last name? You don't want a plug in which adapter has to with it. Please. Adapter has no labor. As Karambaba and you stand a show. It's a tell us about Karamba. Let's see. Go and note that D. You got to go out because no ID. Karamba. But I mean, first one going to look at dark and just wouldn't do it as they ask this. Hi guys, such a day I'm talking about the dress and the hotel. Guys, not just more than saying the junior away. And that to pay. But I pay face she won't make us see. I think and this is quite bad machine. Then the other so guys, we get into good time. Kini she bedspread she blue guys, right. Right. So guys, again, thank you. Nekuti so pakati pemamunye ipapo aiwa ndiripo pakati pemamunye zvangu ndiripo. It was really nice guys and nokurera nyema. It was very very nice. Alambofunga kuti ndingaenda kuhotera izvozvi kutoti toinda tonopinda here pabhidhini yayo inovhurwa ndikada richitanda
Maybe mangwana mforo wangu ndine zvezvaandenda state. Right now handisi state. Right now ndingopupuruka nemhepo ndichingoinda. Handisi kuti ndikufunda chiti memories here ekuti like there is aftermath event. Before the event, guys. Before the event pakaipa handana kutombodya kana kumwa mvura handina kumwa mvura ndomwire mvura ndozomwa ndadzoka mvura yacho nekuti yaitozondikanganisa joy yangu yanani nayo. Right, that feeling ndofunga ndakapesa kuita kare. So it was really nice, very nice. Ndakafara asingamboiti senge pandazobvunza what's the occasion? The occasion is sponsored lunch. Beat around the bush. The occasion is sponsored lunch. That's not if she the version. Whoa, that's nice. Yes, thank you. It was really nice, guys. Chinta. Kudai vamwe vakagara pamasofa, vamwe vanogara mudenga mumamino kwavanga vari asisati asodivira taenda the other divi ndaningova ini nawashi ndokwatati kwakusinako vanhu vazhinji ndanotisa something kuti vanhu vazhinji vanonge vanodira kudya kusaidzi kuwinire kunopinda nekumain entrance but kwakaita kuseri kwacho ikokoko tatingori inini nawashi tiri vaviri tiriko tichita madiro ageorgina kutongoti zvedu tasingazongobvunzombotamba musoti masofa kana macheya acho otherwise tatingovaviri tiriko nemai cousin kuti vanozofamba nayo uya anga aripo zvakare ndianga achitora mapictures nemavideo yandiri kutouploada iyoyi ndiye cousin vamwe vachitora. So it's like yo saka regainvoeda zvangu manje nekwandiri nhasi gaiska nhasi ndiri slay. I'm slay. Ndechita kuti who wants to be added? Who wants to be added? Kana uchipinda panapa akanimbofara zvangu nhasi guys because I know kuti next week I will have stress. Actually maybe starting Monday then ndine stress isingati because on 27 ibirthday rangu saka ndotozita I have a feeling yekuti kuchava nekutsamwirana kwevanhu, kuchava nekumudhurirana, muona manje kuchava nekuitwa zvinhu zvisiri izvo. Yes, you guys zvataitaka ndezvekuti handiti obviously ndaodachuka inini ndina ndakasponsorwa ndazobhadharira brother yangu, so now madrinks unofanira kuzoenda. So this was on me now. So tichiita ichitrika kuti chokwadika yenge isingachabalance ingati kana kana ndobva ndati saka ndachito paanenge achitoratora picture pepe isitoisawo plate yake paside. That's what we did. Anandokunyemberai. Saka ndobva tatora plate imwe inge iripo tichitiwo zvese zvauya tongoisa mukaplate pepe paanenge akira ongoyodya akamira achitora mapicture achitora mavideo edu vatitendedza zvavo kutora our own videos zvine chekuita nesu havana kutirambidza. Saka that's the good part. Saka anga achingotiwa akaikira zvese zvatadya atozvidyawo akamira angasina ndatanga kuzvifunga ndikatanga kuseka live nevanhu vokama unomboita madhizinenguro ndikachamwana iwe kuti tiode third plate apati hazvichadudi zvototoita ndizvokuti isi chese chauya kana chips tobvisa machips endo hatingati adya mahara, anaodya mahara adya food yedu, adya food adya funds. Where are you today? Ndimba maparents angu mababa namaishironi ndangoenda kunodya lunch ndikadzoka. And also that's the other reason why ndakazi you know what, let me just go
nebrother yangu, because let's say for example danana nemumwe munhu, even if it was innocent lunch yaiitwa, even if zvanga zvisinei nezvechichichi zvaizoitika nezvekuti munhu mutema will always be munhu mutema angona kupidigudzirira mumwe musi nyaya yausingaziye oti munhu wo wakaenda naye kuya kuya makawanikwa muchibva muhoteri nemurume womunhu zvogona kudera futi kana kutoti ndangofila kungeti zvinogona kuzopa kakutaura. And also the other thing ndaonesati pamavideos andinoita nawo necousin yangu iye ndombofamba necousin yangu nauyu nebrother yangu uyu tiri 3 senge nhasi tafamba tiri 4 nemwe mwana wetete wangu anga ari kunoku tafamba tiri 4 wana manje akashenda uko angashenda saka tiri 4 kudaro pandoti oh guys what this is my cousin uyu ndinevhiwa nisi wangu this is my brother. Yo, munhu kwakuchenda kwauti there is no cousin like that, there is no brother like that. Maona manje so like look at this kana kuona zvichidayo so munhu iyoyo hama yako but munhu painternet ari kuti achiti haisi hakuna hama yakadaro. I'm like okay, so now Dr. was going to uyu hama yako haisi hama yako nemunhu wepainternet. Guys, can you imagine? Ndaseka. Okay, I want you went back where Dennis Moyo. Can you see link guys? Kune munhu ari kuedha maphotos brother yangu guys anonzi Washington Manjera ndamunoona mapictures ake. By the way, the same brother yangu anonzi Washington Manjera guys anobuda maphotos ameno anofara izvizvi tange modeling chichichi guys muzoita sei. Yeah guys, can you imagine my cousin wangu ndatoudzirwa nemwe munhu kuti there is no cousin like that. I'm like okay, my relative iwo hautombondiziye but wakutondiudzira kutoti haisi hama yako hede saka ndafila kuti imagine ndazoenda nemwe munhu wandisingaziye what's gonna happen after that. It's better for me to enjoy myself to the fullest kusvika pedzisera rather than to have my complications after the dinner yangu, lunch yangu yeti ndakasponzwa handikufara. You don't even know the joy andinayo. The next time yandakutoona zvimwe zvinhu painternet akunzi akabatwa murume womunhu akazobatwa akadai ngati nena mwana mai vangu nena mwana mai vangu ini kanakirwa uyu washi uyu guys update ndakutorionawo picture update iroro takaita sei iwe ndiri panapa saka handikwanisi kuiona. Washington Manjera ndemunomurequesta ikoko ndiye anoita zvedzimba washi yeyu ndobva kwagutu sikapo aiwawo nandizviteedzere nai saka ndofamba sei ndotedza kudhiraivhiwa nekuti munhu weinternet kuti handitokuzivi kuti uri kupi unondiudza kuti haisi hama yako. That was bad the work, but anyway ndaisa link mubox uya guys hamungamboregi kupinda mubox. Pindai box mutondikomenda because ndatochengeterekera iyoyi soon after life ndozoenda kunozvibvisa saka kai munokwana kutopinda mulingi imomo. Guys, it's no easy changu chabva chaenda kure futi zvino moona manje hanzi chii inobva kupi ndobva kwagutu ona manje andise link again. This is the link. So yeah, kune ava guys vanida kuziva zvemaplan edzimba what, get in touch with my brother Washington. Munongonditextira then I'll give you his number please. Vanoida kuziva maplan edzimba batai brother yangu Washington, contact please. Contact ya Washington here ndi-inbox rei anonzi Washington Manjera ndiye brother yangu anoda zvezvepeshoni kana kuna aya ane mashopu awo vada maybe kumboadvertisiwa nawashi akapfeka masuti ekushopu awo, please get in touch with me. Vanoda kutoona maplan edzimba the same guy Washington, get in touch with me. Ndinokupai namba dzake
Vanoda kuita quotation ikokoko. Get in touch with Washington. Anzi Washington Manzvera. Number dzake. Yes, Bule. Yes, can share. Yeah. You looking wow. Yes. Why not? What do you say? Andri Bosha. Tambukta kamloskati. Namanjenje. And the road gonna link. Muna. Yeah, sure. Bosha. Those roads gonna link. Shero aenda kuhotera. Ati wewe. Imagine. Akuti mwana mudoko kwati ndashingirira kuti zvinoenda palive ndozvozvibvisa zvese one kuti kuda ndonga makeup yacho expire kare Zvakanaka. You're looking at food. aiwa handatotuya anoda kuvhera Ndotodawo zviri muhure for my girlfriend. ichi zvese handiri kuziva ndati from head to toe memashemari enzanga ndisiponza ndiri kuziva But vakagona zvisingati ko lipstick. aiwa lipstick chete lipstick ndakabva nayo kuthailand. Yeah, but I know you are smart, Shemaa. aiwa nhasina ndichida kana stepi stepi nandichinja. Really? wakamboti wabva wofila kuti I think vanhu vasati vandione here wakambodero. But vanhu vanenge vatokuona and the more unoda kuti tirambe tichiona unoyematenga nyama yetudhira zere singati aiwa uda kusekewe ndanyatsofila kuti people haven't seen me. saka unga uchifunga kuti kuonekwa unokufila here kuonekwa there's that thing chekuti unokuda kuti no kana asati vandiona guys ndafamba kusvika yangu yakurwadza ndopandati I think it's enough. unenge uchifila saka musoro unongotenderera so ubva watanga kuvhunza kuti maputi imari asi usingati maputi so but why? Marine vanhu vake but ndafara ndakuona like link azoti shero ati live nakuta to 10 okay fine saka public cause yacho ndachitokutsvaga nhasi hakuna live nesana apa nhasi ndakamuka akati ndafara zvabuda ziya kare iwe zvakupa ticharuvengo zvinde zvatikofu here tikofu izvo za11 ndati ndinoenda nazvo zvakadero zvisisiri fresh ndoinda zvakanaka shaka zvaexpire nauyu but anyway guys imagine ndichibuda muzuva muya ndichitsvaga kuti wavapikicha ndateukaziva ndingati zvewezvo zvitenge ndakadero anyway sezvo ndandirekera ndichachinja saka ndicharega kuisa kana kuchinja munhu pana tanzi you look better usina uyu face makeup. All right. You look more beautiful without face makeup, my sister. So yeah. I don't think furniture now. Can you change a moon? Better than moon next time. But ndandamuti andite like zviri natural zvisiri ba and ndasingazvidi ndachingoda like natural look apa izodira isusu zvikazongotanga kuita kunge
madrowewa zvawandisa zvichatonakisa but zvakaita Ngomusi handisi kudazve uyuyu zvimwe achona handisi ndogosira manje kuti zvinogona kusandiita sei kusandiita zvakanaka. Yeah, but kana kushandise zviri very natural. hainombonyanyowanda nice. Mino maybe pamwe yasiweti ore zuva rese kubva natuko kusvika izvozvi Nama 12 zibasa reisusu watogona wayataona pamwe next time ndichinje ka next musaturday party yangu kani pamwe ndofanira kuchinja munhu unongomudza zvauri I will see. anzoitwa mutema chawa pavandipo anzoitwa guys go late guys pandakagara tase ruoko rwangu pandakagara maybe asvika wapedza kutembera nekusatellite handizii. That's great, Sha. That's great, Sha. Kuzviconsider zvese izvozvo sandizoziva apa kuti ipa ndichaona pamapictures. I think mapictures ndachazondiudza zvese kuti andibudisa ndakaita sei pamapictures, then pavideo I don't know kuti video ichabuda zvakaita sei. So tine zvinhu 3. Tine video yandauploada ndo ichadetermina, then tine what you call it, mapictures, especially mapictures ndo achazondiudza kuti sisibaya here kana kuti ndotsvaga mumwe munyowani handiti. Yeah, ndizvozvo you should consider vanhu, and then maybe ukawana munhu anoita someone ane same complexion newe awa unoona anoita zvaunofarira zvawada but achiita on someone waune same tone naye skin color. ndatofunga kuti ekera next time pamwe ndofanira kutenga like zvimaliquid zvangu because pamwe liquid yachoni inogona pamwe kusapisa. Ini zvinodirwa kumeso handizvizivi, ndongotengeswa chetakana. Aiwa mapicha atanzi anouya musi wemande, saka ndikangoona mapicha achona asinganyatsoita, then musi wesaturday ndochinja munhu ndotsvaka mumwe. Ugona ndakaposta pauyu pamglikini, ndakatoposta papage pangu ndikati ndikutsvaga munhu anoita manails neuyu inonzi chine makeup. Ndibva ndaona vanhu vakandinyorera vachoni pandakatanga kutexta. Excuse me, I think vamwe pavanoriferya munhu kavamuudzi kuti ndakurifeya kuna nhingi ndikasiya nhamba dzako. Munhu anokupindira nekaurafu kuti who are you anopindira nekaurafu, saka iwo hauzofile comfortable ukapindurwa uchidero waona yeti unototsvaka kuti ubatsirikane. Hey, hey, how are you? She's saying Shiri bo say kuseo hakuna kuri bo handina nyaya yekuti ndakatongobhekana zvangu netotekedzai ndimbopinda paShemaa ndimbokomplaina handisati ndamboona zvinhu zvakadaro muupenyu hwangu. Vanhu vandogara navo vanobva kune imwe nyika, tekedzai nditi Asia. Zvino munhu anogezera mukanwa musinge yendiro. zvadipaya hapana hapo zvazvaita asi ndakutaya kuti ndodii because ndaneta nekutaura nezvazvo because ndozvanoita nyika kwavo hameno but abuda mubathroom mune singi kwakuya mukitchen atoshava ndotangira papi aiyepo wakamuudza akati handisati ndamuudza
chokwadi light guys rakuti affecta maziso angu guys rakanyaunda mumaziso angu ndakuridzima ini ribvise chero ribvise rakuti amuna maziso angu zvaakuita so mendidzima. Once people, did you find porn news? Ndakawana someone akanditumira hufu, but aminoti ukapera ndohwanepi umwe, asi ndakanzwa kuti hanzi kumashopu emaindia kunotengeswa. mamaso akadza. Hello. Ndakuekera lights kundi hamene maziso angu zvaanenge akuita ndobva ndanzwa kunge ndakuita fatigue ngameno so ndakuita zvakadai ini guys. Taure Story bo zvakadaro. ndakuita zvakadai lights kupera zvaindepi wambonobika sadza. wambonobika sadza uzandisekesi iwe. Light ndinara kundibaya maziso anoziva sezvokuti like uri kuega uchiverenga nditika then wobva wazvitiwo chasiterei kufacebook ndozvazvananda kunzweni Zvekuti tinozosvika takuisa screen brightness pa0. hazina nafaith muchengeti isi kuona zvese live nevhidhio rauploadwa landauploada ndo vhidhio neuyu manje ndauploada vhidhio Warisa nguva chairo like I mean mozondiudzawo kuti kira warisa manje warisa izvezvi nangori publisha isipena ipapa chitotowana pesa kana uchibata ndinovata zvakanakisisa because ndozipodora because mandionawo and but at the end of the day guys I enjoyed myself and I feel like this is the best birthday gift ndofila. That's great. After all chakakosha ndochofari amwana. Ndafarisisa and I feel like you know what after 1 year rekupindana nenyoka nekumbuka une stress all the time nhasi I feel like ndambodzi offload stress dzese ndaita kuti dzichienda mamwana achiti go back to sender Hakuna stress. Stress dzinonzi go back to sender. Meno kana ikazobata mangwana but nhasi ndakangokuwo jangu iri different. Yeah, ndazoona food race. It's nice. Woohoo! Swin'wana swanga zvakachena. Wow. Wasoenda pa video? Yeah, ndimbonya kuti ndinoona video yacho. No. Moda izinto. It's very normal. Handina ndingoona kumusoro chete. Sana ifana kuona zvese nebhutsu nesvihendibag. Nesvihendibag? Ndinofunga zvakachena shangu. Ndadzidzira kutaura chitauro chekumasvingo. Asi bhebhi rako ndiro kumasvingo? Hanzi divhaini nyaya ndine nyaya please yei nyaya yacho
What's the story about? Saka ndakutogara Huh? ndakutogona kutaura What would you say? ndakutogona kutaura kuimira kuchena kuenda kumasvingo I think ndakutsvagawo ring light. Ndoona maekera vanhu vanoita zvemalive vazhinji vanenge vane maring light. Ndisina ada kutoritsvaga ring light yokutarisa pagolf chete. Shuaka ring ndakaona kunge rinobudisa mavhidhiyo malive zvakanaka, unobva wanyasobuda zvakanaka. Ko zvinezvi ndikubuda kunge ndiri mucherima. Chakakosha nje kuti ndaenda kugotreni. Aiwawo. ndipei zvekumhanya nyaya Muchati eke. What? very much Data manje. Makuseni, guys, I think meno ndachingofila like I was on top of the moon ndofunga because makuseni vananga vane munhu ayachitsvaga achiti market rose haufa atoda kuitisa so mberi kufuture kusvikana aifunga kuti ana achimboitwa sei muchiita zvekuita sei paona makusenzeri unotsvaga for the first time munhu yaazotsvaga unotsvaga zvaita sei so I know, you know what, continue. I think in a stand you feel like in pride can show off. But I know right now I'm doing my so many of me and because so much in cheat down and name because when I lunch. But manje lunch ndezoti haazoti kuenda kulunch hawo ndikati saka ndasingabvunzwe ndachibva ndati ndikuzoenda lunch obva yati ho asikabhondo ndati kurainport vanga vachifila kuti munhu afana ndibvunza kuti lunch iri kupi nguvai and then you have to dish out the information kana munhu asinawo kubvunza andambokwanei akwana ndokwandisina ndataura zvindino lunch ndabva ipapo ndazoenda uko kwandamwe kwacho pane kumwe kwandaenda futi pakutaura pepe I think that spirit yeye nebhota rekuti dokonekwa yange kanibata nhasi maibwi ndasingiri umu ndome yange iri umu yanga ichiti kabvabva yoenda apa yoenda apa enge fana kugara pahuma ndopaizi vanhu vanga vasikauona zvadati pandaenda kuyekera ndatotanga kuti zvazvaichito ndobva ndatoona kuti hapana kundibvunza so nditi sei ndiintroduce nyaya yangu yekuti nhasi ndoenda lunch ndinosho ndoenda lunch asina ndibvunza kuti kulunch kupi ndachibva ndataura kuti place ipi and how I ended up there ndasingakanganisi kuti sponsored lunch ndasingaresvi because handizodi kuti kunge udaurira malife yausina ndaasinyasomeka sure kuti munhu asara achiziva kuti ora dziri kuenda kulunch ndikabatanika ndikabva ipaya pane mwe futi wandaudza iyai munhu waya akandiita makeup ndatotaura futi kuti tondigadzira kumeso kwangu kuti ndiinde kusponsored lunch saka ubvati wow that's kana asina kundibvunza kuti kupi ndanchimudza ndoga kuti kwakati but overally netotsika nekuombera kwakweya how was it ndasika amene kuti uzvinzwisise here uzvifile here like when I tell you kuti nhasi I feel like it was my best day remuna 2021 ravharisa handinoziva hangu musi webirthday yangu kuti what exactly is going to happen but nhasi even manyukunyuku achona achirimo haasati aexpire tondo achazoenda after birthday
Ndopaunyatsora Ndakambokwana pandadzoka futi pandachipaa wakachina ngoendepi mai kuzondibvunza kudero aita ndabvunzwa nevanhu 4 ndevese vabva vaziya kwakwaendwa panditangirei matonditokonya hada ndatovaudza kuti ndandaenda lunch kune vanhu handizivise vasingabvunzi kuti kupi ungoti mucheno wacho wakadai ndati ndandipa uyu ndokana nditoda ndokana ndaenda kwakaoma aya saka washari kuti nhasi ndanda kuzoita ndichiedha kuti dheiti yangu anga ari washi bhozi washi ranga rakachena ranga rakachena rakapfeka suti memwana richabvumba chiduku ndiani kwasa unyatsotudza kuti shero angaka zvauri kutudza ndomanzwira wanga wachizviita siwashangu asa unyatsotudza washa azodzikama because mukomana otherwise ndanditionewo kutoti mukati memwoyo wake ari kutonzwa kuti ndandichiona but semunhu wechirume hazoite bvepe seni ona manje hazoite bvepe seni munhu wechirume anenge akatsiga inini manje ndinandi all over I was all over the place mangwana handizi kuti ndaida kutoita stay dai ndaitokwanisa kudhiraivha ngotira ndaidhiraivha ndombopinda naye kumapoti ndobva kumapoti nomageswi ndobva kwekwe ndombouya naye ndomboisa pasenta pegirembi kuti vanhu vangu ndinoti I am there mundionei tondoa pasecond and third ninge wapo ndamboenda ndazogoka I think it's just something like I said before ndaingomuona ndakapinda mubhazi handaiziva kuti ndinokwanisa kuzoti ndichasvika step mukati muya handaimbozva kudero pa zvandinakidza zvisingamboiti zvandifadzisa ndiro bomrise yes blessing makachena yes rurise makachena zvisingaiti dress renyu here ndarida ini apa rakasoneswa ndakaita zvekurisonesa iwa makachena zvisingamboite saka anosona anosona akagona plus akapfeka akafitwa. Thank you. You're welcome. Aiwa zvakanaka dress ndarifarira ndarifarira zvisingaita aiwa mama kachena sponsor you wasonerwo rako alright blessing hanzi zvonia mino zvarutora blessing mino zvarutora ndati sponsor ru osonerwo rake yes. Shero freezer. Yeah. Anyway, nanchona sisishero kuno mayo kwakuine basa ikoko. Basi. Yes, kuchena chitere. Aiwa vanongo kachena zvoyo. Yeah, even washi. Atari yangu angachofamba different direction. Ko step manje. Munatondireshesa mudzimai atotiti what's the occasion pavangu nditi what's the occasion maiwi ndataka kuti yabva yanyatsopikwa stepi muchiwenda kunoadyira bhonzo. Wow. Yes.
izvi zvinongoratidza kuti ndakapedzana natsakuchena kare. Izvo zvinonakidzawo, zvinodadisa sikana. Ndakatozvifunga ndikati ndakanyatsodzisa like this. Ndakanyatsodzipedzisa last year iyo, but one ndofunga 2019 guys. Ndangonzwa kufara. Zvinonakidza. Aish. Asi ini chomuro ndikatozochitorawo kaicho. Ndikuze chokwadi everything zvandakatoka nhasi zvandandishandisa nhasi. Nyangwe munhu akandikwadamira akarura ka7 akati ndipo handiti. Zvinhu zvandakatenderwa nematevariyeni. Kana tichida kungoziva here kuti wakachitenga kupi chete. Kana tichida kungoziva kuti chakawanikwa kupi tichidawo chedu. Ichi ndakachiona moya chandizoti inonzi chii, but because like kana kuzhinji tisingazozive maplace ndinofanzwa nemakazini angu naui nebrother yangu, saka ndokwavaindiratidza because ndaisaziva ndosviwa nepi. But kusaidi ndoziva kuti pamwe pacho pana okay, saidi pane kamall, then there's an opposite mall iripo apapo. Handiziva kuti inonzi chii zita racho mall iyoyo, ndopa tikaenda ipapo mandachiwana ipapo. Alright. Asi moya ndizvo inonzi chii zita rayo, ndaitevera ndakaingotevera mumashure. No, it's okay. Iri kutanga takaenda ndikashayiwa even nesaizi yeshangu guys. Daita vhidio dzashangu mainseka mese ndikaita viral pano ndichikonwa kukwana shangu. Ndaikonwa kukwana shangu guys. Kuita diki here kana kuti kuita hombe. Problem tsoka yangu chidhafu. Saka tsoka changu chiri chidhafu. Kumwa ndine BP. Ndo zvanditori ndakazvarwa ndakadero makumbo angu. Unoziva unogona kutopfeka bhutsu size hombe nekuda kwenhingi. Ndozvakaita yangu, ndinotondibhohwa ako nongochida bhutsu yacho iyoyo. Handi yepakupfeka painobva yafuta pamusoro, unongosingapfeka. Munonzi mukwame macho imomo, indasingamuzivi, ndakatozomuziva izvozvi papapa, but opposite kwame yachoni ndio mandakatenga ichi. Asi handizoti munonzi chii zita racho. Kwame opposite pachooneka mo karipo. Handizivi kuda ndizvoto, handizivi nganyepo, handizivi kuti vanzi pachii. But imagine kwame mo muya ndakafamba table to table dzevanhu vaive ndikakonwa kukwana shangu. Yo. Takapinda imomo vedu, saka pane dzimwe dzacho dzainzi masaizi 8 ngozi 8 ndo dzandaipfeka, ndaitotsvagwa kuti ndoda size 8. Ndaiti ndikapfeka deuka like uchibva pachigumwe kapane kangu katuutu kekuti katsoka kaibva kasara kakadeo kakaita ka goodbye this. That's weird, but bhutsu dzandaita zvacho dzese nyangwe kada kungopinda kachigumwe yaisazokwana. Serious? Ndakazvakatotangadza zvokuva kuti ndaifanira kutoita like ndakatozo iyo yena ndakapfeka ndakatozowana iri pa9. Pamwe makatsa acho ameno, but dzese ndaitadza kukwana ndakatozopfeka 9 na8 yakaramba kupinda kwese, dzakataka kushama, dzakataka kuvharika, dzese dzakaramba kupinda size 8. Wakura shamwari wakupfeka size 9. Man. Plus, okay, please go ahead. You wanted to say something.
Ndiru. Ndi blessing ataura. Anditi size 8 ningwa size 8 zvakaramba ndikati saka kuri kuti kuZimbabwe kupfeka size 9. Wakura. Size 9 guys. Then munhu anotsona shangu achindisonera size yangu ndo zvandaita. Unengwazonyanya unaiwana saizi kusvika pakusonerwa Amen. But anyway, my dear irapera nhasi. And mangwana ndangosara ndakachikora ndisina stress ngafunge zvakawanda. Guys, I hope so. Dadero ndozotanga mande ndopachatanga kugadzirira birthday rangu. Mangwana ndakosara ndichimbova nemoisi ekuhotera kwandaenda. Mangwana ndozisina kaizvi. Mangwana nenge back to normal. But ndati no, like this lady chokwadi anogara grade 7 vanoda kuzosunirwa hembe guys. Akati even label yake inane mina chete ndonozongokudhadhaura because pajira what happened ka ndezvekuti I don't know if I should do a story time. Pajira ka ndezvekuti chandakadzidza ukatengawo jira rakawanda like iro riri kuzasi chete chichake chekuzasi that was 6 meters. Ndangoita zvaakandiudza ndobva ndatenga 6 meters. Then ichi chekumusoro ichi chanje ndakachochitengawo pachega that was 1 meter. Problem manje akazouya pakuti ukaudzwa unzi dzinonzi chikomamwe macho mazita pane nonzi rinotatamuka nonzi stretcher kuna nonzi maluna adzijuvha yakaro luna kauti nonzi chiko iroro rino but ndofunga ndiri kumatoko inana kuwa zvakanaka ndakatenga wrong jira guys. But rakazoita sei rakazondibatsira jira riyadi ndorimwe dzama rekukusoneswa hembe kuziwo. Saka ndakadzidza kuti kana une function ita kuti hembe unoida 2 or 3 days before the actual function kuitira kuti pakaita mistakes anenge ada kubatsirikana woita sei unogadzisa paine time zvakaitika ipapo. Vanhu vangofanira kuti this lady akatozovata usiku hisi achigadzisa because inini chiuyu chacho chemukati chacho vanoisa chachiya chasingaita zvakanaka chachichi through ndo chandandatu. Vanhu vekumachira kumashopu ekumachira guys ukaenda kazhinji kuya vanenge vane hasha. I don't know why. Kutenga zvako pitcoat see through. Kutenga zvako pitcoat see through. Ndakaze guys ndakatenga pitcoat see through ndo zvakaitika. Vanatenga 2 meters vanati I don't know dress like sibongi kumalote game ndizoposta mapictures nemunhu anyasotora mapictures professional photographer ndio anchazoposta mapictures right now inandina akanasobuda zvakanaka. Saka ndakatenga video rakanaka zvisingaiti enda unoriona paShemaa TV kuYouTube. Once kune video ndabva upload there you can watch the dress from there. So basically ndakatenga chipitikozi chiya chekare pitikozi yanhu yandakatenga ndandati anogona kuidhabhula machira kuti hanimaoni mastreet akuti hanimaoni vede kufamba kunogwadza uchitsvaga dayo so wonzi hamusirimo enda kwakati kana tokudza kuti hakuna zipi chaicho kudza kuti hakuna unoita sei apo iwane 3 days zipi yacho yekuti wana uye hauizivi. Ndikati aina ndichadi zvinonesa chita kunongomutora oenda unotaradza kwacho kwese hazviiti ere pabasa pake unoita sei ona manje. So but parakapera pese rakabuda zvakanaka but ndakangonti no ise see through handingakwanisi kuzofamba zvakanaka. Vanhu vese vakatongoona uvhe zviri mukati vangonopfeka tight ndikati I can't do that. Jira makataura imimi kuti ende raitodhura jira iroro ravanganditengesa raitodhura rotodhura actually but ndere hembe inanazvisa ndere hembe ndobva ndati use that jira ramukuti ndere hembe vakati no rotondirwadza kuti ndikushandisira unokwanisa kutosha naimwe hembe ndikati no
jira iroro ngariende ipapo ndopreposi racho irobvisai pitikoti iyoyo pitikoti yange isingaiti ndobva ndaita sei ndobva vakatoisa newsroom manheru kuma-am vakandipindura meseji na3 am ndavati ndisonerewo zvemaski vakandisonera mask yedress. saka but akagona zvake even like umumu hanoona zvakaita mashoulders umu pamweni ndinda kutongojaira kudai here kubva from newsroom raifanira kudai rakadaika saka pane pakakanganisika bva radaiwo so saka nawo ini ndofunga pakudaiwo kupepeka hamene ndakutanga chijairire but ndikufanira kudaiwo so ndozvari kufanira kudai ndo zvarakatoita but inini ndikuvarairwa hamene rimwe saidzi ndongosiya rakadii but dress rakanaka zvare anogona singaita was akarisona within 2 days saka vamwe ini jukosika sezvo hangu ndichitozoona kuti zvekuzonotanga kupindana nemashopu ndichitsvaga hangu hembe ndichidzistrecha ndichangotenga material yangu ndonosubmita ndongosonisa dress ndodero pamwe ndokutoti hembe dzangu dzidzoke pakuwandirira imi ndinondopinda muboksi rudo marwadzo vhidhiyo yako yakakrosa alright hey neipi rudo Mushe, yes, hi everybody. Hi, my Shemarians. Hey, Shema, how was the dinner? hey Hi. zviri sei Mushe, muri right. kuri sei kwamuri Pana iripo. aisadzoke How was it? ndinakidza That's beautiful. No, jikaka bataka. ndautioneni daitaita lake ure inonzi bafewo bufere andofunga nhasi ndaizwa mutumbini because vati hanzi wokutanga chanzi havana kuigadzira but patachakubva ndopaenda kutanga kugadzira Oh, so you went early, right? like tatimbori 2 ini nawashi masaturday I think we're very limited, and it's very limited because of COVID, I think. yeah but like pakatakubuda maybe wakushaya vanhu vakati one day ndosaka ndikaita anyway it's okay there's always next time takuzivawo what to ask before taitera bedi hanzi everyone hana photo hana chifoto I mean video like apo munhu anenge asiri comfortable kubudisa face yake zvinongochenjerwa isi problem any For me, I'm using PC. My face is anana nebasa race. What counts is what talking. Yes, share. This is right. I'm blessing. Ndiri sei sister. This is right. Rules. Say Rudo. Say Mushes. Ripozwang. Kuri sei kwamuri. Kwandiri kuri right. Amenoti mukuzvina sei kwamuri. No bo. Tingodaro. hanzi pana boy kana nekwaari chichaitika kupi Oh, Dini that because we are still in lockdown. Sure. Tiripa, my restaurants are closed. Only vana vechikoro. Lots of shops, clothing shops closed. We are shopping online. So hapana hatina life for now. Even ukati ndambobuda ndimboenda kwakati hapana kwekuenda ka. Kuza vakadzi toda zvongopinda pinda mashops. Uri pa lockdown ikoko zvokutodero. Yeah,
Tichiri pa-lockdown isu. I'm not sure Scotland, but Southwest England, we are still on lockdown. Vana vechikoro vakuendazvawo kuchikoro anyway, but my shop still closed, my restaurant still closed, pane takeaways only. My gym still closed. Lots of things are still closed. So, hey. Zvinojairika that 2 years saka munofanira kunge majaira manje. Mawani. But zvinongorineka kudhuwa so. Hanzi? Zvinojairika but zvingorineka kurwadza kazvinoita so. Zvinorwadza because we don't have access kuma friends edu kade. We are not allowed kuve my families in our houses. Like my visitors. Yep. Muri kumawani. Saka zviri kutopa mental health issues kuvanhu vakawanda. Caroline Machingaidzo, what do you say, Caroline Machingaidzo? Ndokusai. Especially like usina kuti unoenda kana mashops jakasapira kuzveko unongobuda mumba mako unoita zvaunoita udzoka usina wataura naye. Ende makuhwa acho anoitika muraini seke karhodhi kangu kadiki those little dead end road. Pakangosvika motikari murodhi imo vanotozoti apo pamba apo papauya mavisitors. Zvekutodeyo. No man. Ikoko kunotoitika makuhwa. Murungu une guhwa. Vaswera vagara pamahwindo apo. Ezvinezvi hakuna chekuita makambani obva akavharwa saka vanhu havasi kuenda mabasa. Ninge akagara pahwindo chiona everything iri kutambika paroad. Kuti vange tiri mugeto. Tine makuhwa. Vadaro. Indototi varungu havanawo makuhwa kaina nevanhu vatema. Murungu ukapinda panze soka unofunga kuti hapana ari kukuona. Unozoti wagara vanhu vakukuti, you know that day you were wearing this and that and then you stood by this one. What were you doing there? And you're thinking, huh? Inga ndakaona kunge pasenze pasina vanhu. Vanenge vari pamahwindo akagara ari mukati memaketens. Vachiona zviri kutambika. Ende usanyambobva waudza secret murungu pakazara vanhu anobva kuti anokufumura secret yobva kuti but you told me one musoya kuti hapana secret. You are right, Shera, hapana secret. Kana ukaita visit echiri manobva kuti we thought you've moved on, you've break up with this one. Who was that one in front of the one you are with? Inde mambo sese ndonyedza vanoda itsotso. Vadonyedza vanoda. My boyfriend. I saw that guy you were with. No, he's my brother. Oh, okay. I thought you break up with that one. Huh? Nanda nyaya zvavyo. Ndazvino. Vanoda nyaya please. But especially ndombovata tombanyadzofuma ndakavata. Ina sandaona hembe yako Shera. I wanted to see the dress. Everybody says kune video. Minutes clip inezvese. Ndeni kuchaziva mapoto. Okay, handichangopinda pa social media. Literally like 20 minutes. My pictures are put up for month. My pictures are that old. Maybe. I'm glad you enjoyed yourself. And I enjoy. But That's you know what? beautiful. Back to reality. Back to reality. Back to reality. But anyway, yeah, that's pretty much it, guys. I think it's about 10 seconds. Now you deserve kurara hope chaitso.
ndombofana kuata vhiki rese ndichimanya ndichita up and down ndichiyekera. Asi wadya mari yako zvako ka? Kwete kuti ndadya mari ndachengetwa nemashema enzi ndozvitenda. Ukaipiwa iwe inenge yako ka? Yaisisiri yemashemari enzi ukaipiwa inenge yako. Nekuti munhu unofanira kuti ukaenda kurestaurant ibva wadya zvekuti hausiye kana chenji zvekufunga kuti pane mari yasara ikoko. Ibva wangochaya chikafu chako. Kaduridziya tarya tikati aiwa hatiyekere. No, Jimmy Jimalo nhasi Jimmy Jimalo ngori kupiwo ranga isiri birthday rangu ririko next week. Ndo pane birthday rangu ndinofanira totally different. It was like a sponsored lunch yandakaitirwa nemashema enzi. After ndaenda kuRainbow Towers ndikangosvika nemaslippers angu nditsvakandirashika mandatanga kutaura nevanchingodi zvingobhigawo kuti pakanaka vanhu vabvunza kuti wakaekera here waryawo here ipapo katandina ndopakapakata sei pandakatanga ngosponzerapo chimboenda unoryawo ipapo saka vangondobva sponsa chii zvamuri kuona izvi zvese nezvipavhidhio andabva kuita mashemari enziwayo akadii kana kuti kandimwe mushemari yena akasponsa atembe ngatikomenda apa pamwe wachoni takasazvotona nekudya someone akasponsa lunch yacho as well nemaneils someone akasponsa maamutombo watotaura mnigiriniye zvikumwe zvangu zvikurwadza anenge azonyanya kupfekera pane munhu wacho totenda tikozvikurwadziwa umu izoinhema anyanya kuisa kuzarisoku munhu wacho but anyway zvanga zvakabuda but zvakanaka handineba kusvika kumafotos chaiko chaiko handineba hana hangu sendi rangu randabudisa ipapo kusvika ndala handasimuka ndadzoka kumba. That's beautiful. Mabasa echi emashema iwo ndozvinoita ndiramba ndichingotenda is something chekuti I'm overwhelmed. Inyasha idzodzo dzinoda kuomberera. Ndosaka ndauchida kuvhidhio aiwa ndafara zvaite zvisingaite tori different. Next week musi Saturday ndo pane birthday rangu, so this one was just a lunch yakangotwa close nevanhu yandakazochuza Washington ndikaenda naye kulunch just to avoid vanhu vanongotanga kuzongopidigudza mastories. So I decided to go brother yangu naenda naWashington. Washington watinotsvaga shuti yake nhasi pane hasha pane ukacha iwe ndaunoinyurura akati ndindadikudoko ndanoinyurura aiwa anoinyurura zvisingatomboite. Inini hangu Shemaka, I'm glad waenda naWashi because unoziva kuti chihanzvadzi changu chechandoda kuuraya chinotora shupu chiye chisina kupiwa. I mean the minute for checking it out, for him checking it out. So yeah, one of the people I'm checking it out. Sinopa wakati kwenda dina ndikati yabva yafa yakadaro. Pause utawa nezvaWashi ndikati beautiful. No, that was like that. Why shall I stand as doesn't even market it now? I was not. But I Arikufila kuachiva. Arikufila kuachiva. I don't know what he's feeling, but don't know what I tell is I go to so but and doesn't do same face bars on good chora so from my face off to the go that. But that deeper lockdown after lockdown it started this thing like I guess that you mean that but in answer to inside nanjizona
mpinda kwa imeni. Even pakudaiwo pandanchipinda mukati mekira ndanchimeka short ndanyatsokuisa apa ndoriisa apa pandanchiri pamanews manje ndachipita pabhegi ndanchivhura ndakadaiwo. Yes, man. Hawa mamchinakiswa mamchifara. Ndambositaura zvese yendipe handiri what Inacho zvinonopedzisa kuona kaclip kacho nekuti handinozopedzisa ndikati ndingazozvinikira live ndozvinyatsopedzisa popo. Ini ndingotobva panapa ndiritomhanyira ndosira panzira ndingasarira handiri kuita zvekuudzirwa zvekuudzwa ozvonera pachimwe ndasikazozvibudise ipangu pachoni manje pakuda kuzwawo so kuti ndichitora foni kudai mubhega ndachita ndivhurirewo zvo ndoiti iri papi ndoide asi manews acho manews amino zvangori manews especially usati wajaira ndakazviona ini ndakatambudzika. Imagine pamucheto wefriend yangu ndaiswa manews kudai handipa kupfeka Awiswa Shemaa wamboneswa anonzi ma-French nails aya ekuti unongoiswa matips ekutopa. Vakandisa iwawoka but angasonyanyoriba. I think munhu wachoka akawanza mino zvavanoisa izvizvi handisi zvinonzi chii zvavanoisa izvi. Gel. Thank you. Yes. unozokwanisa here kuita basa nawo Ma-French nails. Ini ndinoiswa kana ndine ma-French nails kana ndongoiswa the tip ye-white yeka idiki yekuti inenge sikashow kuti hadzisi dzangu. I can do a lot of work with it. The last time pandakaiswa long nails is 2010 ndaenda kumba ndobva ndaiswa ma-long nails ndakudzoka ndokusvika paHeathrow airport ndiri kupusha suitcase ndobva yadimbuka ndakaridza mere mapurisa emaborder agents officers aya yakamhanya kuya blood richitobuda. Officer aya vakati what happened? Nail officer aya vakati what's going on? Ndikati my nail akabva fizuka ndakatonyatsotoya afizuka zvekuti aitofunga mino zvaiitikawo pana azosvika kumba ndakabvisa esa ndazomboiswa ma-long nails again ndongoisa ma-French because akabvisika nenzara yangu. inasaaimaiswa ndongomaia ari nice. ndakuda kuvata ndanyare. All right, share mine. You have a good night. Ndabozopara takanenda uko kubvisa mamakeup ese saka chaidza kuzotenga. All right, have a good night. I'm off now. Bye. All right. Good night, parents. Bye, Rudu. Good night. Bye. I can simply go. Now, guys, tomorrow back to normal. Ndichauya futi. Naso kuyaka. ndokone ndakachena sezvizvi musi wa 27 musi weSaturday ndinenge ndine ndotofunga ndomboita different style zvisiyana. Tiripo awa ndouya musi wacho ndinenge ndichionererwa just know kuti ndinenge ndichionererwa hama dzangu dzinenge dziri pano ngoziva ndine dheke
Yeah, right. Tete akazefe. Go find out. Bye. Now, Bye.